Right, streets e social media mandinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Munozwa dzimwe nyaya dzachona dzine dzichitosirisa uchitoshaya kutoti vanhu vakadai vangabatsirike sei. Anditi pane kavidhio kandakasangana nako mukutenderera mazuva ano ndiri munhu wemumastreets mazuva ano ndiri kuswera mumastreets esocial media zvakanyanya. So there's a certain video vamwe baba vari kutaura zveshuwa kuti inini zveshuwa ndinoroya asi zvino nezvino. So kavidhio kacho ndoda kuti mungozvionera mega. Imonyorawo comment section kuti munofungei nekavidhio kanaka. So chekutanga ndinoda kutendai nekusubscribe kwamuri kuita pa YouTube channel panapa. Ndo chekutanga. Thank you very much for subscribing to our YouTube channel. So kune vasati vasubscribe, I can ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to like this video nekushare ikuti basa rambe richienda kure. So pana sekuru kana baba vandoda kuti munge muri munoona imi monyorawo comment section kuti munofungei uyezve kuti kumarainuko variko here vanhu vanotokonfesa kuti ini ndinoroya. Zvizvi zviri kunatsoitika munyika yeZimbabwe. Kavidhio kacho ndo kanotera. From Uncle saying the only Zim Uncle for now chitichi. Much love and God bless. Kwazisa ndi muri yese yeZimbabwe ne vanoshanda nemi nomese muri pano. Dambudziko rangu nini ndere kuti inini shuwa inini ndinoroya. Asi kuroya kwandinoita mandiko kuti pane nyoka. Nyoka iyo ndiyo iri kutambudza pano. Kwezoita kuti pane gwavava ndo zvinhu zviri kunditambudza pano pamusha panapa. So ndamboedza kutora maprofita akawanda kuti vabatsire. Zvino vamwe vacho ndo kungoti iyo mudhara pinda mumba makotore zvinhu zvako. Zvino dambudziko randinaro manje ini zvinhu zvacho ndinge singazvioni.